kanyaliwa kuya pa mtambo mkulu wakadai hapo wanuwama ya liba kawungana pamuli chete wa shizita shokola mai pandangani kutelela ni kuona zanda sekwitika pa usangano uno sora za kutipaka titwa chaizu naona kutipaka titwa mnanda wa mari anga aine data na takwani mara mkumbulele ze chobani kangati kutamikuwa kubifu latipa sunuzikuru tese tika mbabana hapa ticha mbabano tine chobani kutakombole ndicha ngutaura ninguwa seguwa ya napiwa taura tujiji pana ninguwa mungato doke ile maabuto lata pana kwa zose nika kutimone vanzo kuno zanga pana chitakune pana pasinoko ni kitu wa pana I am going to be able to do this. Nakapa kupinga iko kundi chifamba nikafura meseumu mwaza kipota na binga ili kupota ye Zimbabwe ne Zambia kutoa ne Bizi iwe Zambezi mamuna Zambezi kumomondo kufamba nukufura mese umumese mese maunga siwa kana uchipa kupinga mese takafura iko mungu loku pandazo wana mtimai kwa nakazo wana kumekupota futi mwona nyayacha kaa kisile ulata kutimuna alispecia kwa hili naifana wana kupinga makinakata kisa nikashaya loku famba loku wona mesimu mungu ni maruta hapo loku pandashaya loku pandazo wana kukona huu loku pandaka wana kumanyikau saka amen oh watu kuyari kufara unya ameko wana kukwasha tinotenda maraga tikombolera wana wedu wese wamu michato amen wese wana wedu tine wazukuru saka zwa muri kungotiona kudai muri kuona wanu wakasara walioka those who eat kamuchazoona mwenguwao loko na kufuli za watu mchawa newa na kusugira ameno pati vana vanodini vanoenda vano sanangula wa mwanu tiyo uwae nzi wano kalisa vano kuna kukalisa kukara newe nguwa ya katipo pati wachadi nao wachaenda saka wakaenda uese wane nisha yao note na shukuru mwari ndofa tinotarisira sewade kitrege tikabuti tuone wana wenu wachienda zakanaka nimichato yakanaka tinotenda na nguwa tose ndisati ndatanga ku kutaura zvandenge ndichida kutaura ndombo dzidzisa mutauro wechitonga Yesi nomo teze la mashule maa. Ndia kundwa. Ndia kundwa. Jesu wa ndianda. Jesu wa ndianda. Ula ndianda. Ula ndianda. Ula ndianda. Ula ndianda. Loko. Loko. Ndia kundwa. Ndia kundwa. Jesu wa ndianda. Jesu wa ndianda. Ula ndianda. Ula ndianda. Ula ndianda. Landianda. Loko. Loko. Manzo chitonga ndila kondwa. Zinowa kuti ndinofara. Jesu wandianda.
Jesu anondida. Ulandianda anondida. Ulandianda anondida. Loko idi. Those are not ever manji. Iwaya. Sakari gaito waita na chorus. Manji acho areke kukuda. Kukaita na chorus. Toa imba manji acho iwaya. Weta utale matiena. Kana tichimbila tinodai. Ndila kondwa Jesu andianda. Ulandianda. Ulandianda loko. Ndila kondwa Jesu andianda. Ulandianda. Ulandianda loko. Yanda, Ulanyanda, Loko. Muri kuimba zvakanaka. Alright, wakuva kumbira kuti dambure makashi. Ndombo kudamburisa makashi iye zvino. Kana pai pakora ndakuzoti kuti dash, unongo tirigiti, rigiti. Izvo zvinakana neformula. Nano kuna kuita. Ajana nebasa nemutauro wako unogona kuzvidini izvi kuzviita kungoti nikiti nikiti asi pamwe toimba tese fara Jesu anondisa ndinode sota ndikashura makashu sata ndinodisu Jesu ndikashura makashu Jesu Kristu pangu waino iye maneru anu ngari wedu tinoda kumutenda basa rakanaka iro ramaita imi Jesu pazuva rerasi mwari wedu apo maronga musangano uyu matsvaka zvevanhu vanga vakafanira kuapano naizvozvo kune vanhu vamanga muchida kuti wawepa tese tapano. Vamwe vedu vauya pano vachihwara. Vamwe vasiya varwere kudzimba dzavo. Asi zvakadaro hazvina kuvadzivisa kuti vasasvike pano. Chikumbiro chedu manerano. Musangano iwoyu usati wapera. Varwere vese vari pakati pedu. Ngavarapwe nezita renyu. Uye muponesi Jesu apo maunganidza vanhu vedu. Maona zvezvakafanira kuti ndive ndinomira pamberi pevanhu venyu. Muponesa panenge ndichizotaura vanhu venyu vachiteerera. Ndaikumbira mwari wedu tiwarege kunzwa ndirini ndinotaura. Asi kuti vaone imi Jesu muchitaura kwavari. Nokuti kana imi Jesu chinge masimudzirwa chakwanisa kudhonza vanhu vazhinji. Kati me mambo hei. Jesu Kristo tinona mata. Amen. Amen. Maneru anu nyaeda ina musoro. Kusa zonetsa kuti. Kumusoro enyaya unde upi. Aina kana ni musoro. Tongo tangirao. Pasiwa. Pa angari kuta ura kwa tiri. Saka usanese nyaya musoro. Uenyaya. Kuti nyaya chayo chayo musoro wayo ndewe aina musoro. Okay, regai kutarise. Besi nendu rekuta anga tichashandisa Bible chaverenga mavesi akatiko atoda kuverenga tichida kuti tibate nyaya yedu. Pana Psalms 133 pa verse 1
inotio panapa tairai kunaka kwazo nokufadza kwazo kana hama chigara pamwechete nerugare panapa ka ndakandi akanga ndikutarisa kuti manzi aya akauya sei ari zvakafamba sei kuti munabudise nyaya iyi ndichitadza ndakaona kuti inini ka muna akanyora chapter ya tiri kuerengaka kana kuti rwiyo uno rwakanyorwa na David ndiye akanyora rwiyo uno mukatarisa buku la muchitarisa buku la Psalms kana kuti mapisa rema buku iri yeka ibuku renziyo nawa manzi ihimbuku yemubhaibheri namo iri kungoitika chete kuti takwanise kuimbira nziyo dziri umu mubhaibheri umuka ndezvekuti hadzina kunyorwa nemanotsi saka hatizive kuti vakaimbiro kacho vana David waiti kudii manzere zvakanaka bekausi vanoziva vanonyatsa kuziva zvakanaka nenyaya dzemahimbuku mahimbuku ari kugadzirwa nasi uno ane manotsi kuitira kuti tisanetseke kuti rwiyo uru ruri kuti kudii saka David ndiye akanyora mashoko awa ndiye akanyora mashoko iwaya achinyora rwiyo rwake now rwiyo uru rwakanyorwa naDavid rune mastanza anokwana matatu haruna manzi akawanda matatu sezvatanga tichiita rwiyo rwatabva kuimbira iri ndirakorwa Jesu wandianda runongowane manzi mashoma nani ndozvo zvakangoita rwiyo uru saka tatora stanza imwe chete yekutanga David achinyora iye anoti tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama chigara pamwe chete nerugare ndo David ari kunyora ndakada kutsvaga kuti ndiwane kuti munhu anobuda sei nerwiyo kuti anyore rwiyo regai tidai iye zvino ndogona kudaidzira panapa kuti pana ane rwake here uchaona kuti munhu wese ari panapa ane rwiyo rwani rwake now manzi erwiyo ane zvaanotaura pamusoro peupenyu hwemunhu noziwa ukada kunyatsa kutarisa ukada kubvunza soko ane rwake ukapuwa rwiyo unogona kubuda nehistori yemunhu iyeye unogona kumuziva kuti idzika idzi dzinenge dzine purobhuremu apo napapo apo unotoziwa wotarisa mastanza acho erwiyo rwacho kwataimbogara kune imwe nzvimbo panegito taigara newavo vanga vaakunetsana baba naamai vanga vachinetsana baba naamai zvekuti baba vakanga vasisa uye kumba nenguva vaiuya mamba kuedza vaiti vakana vauya vanopinda payadhi pavo nemote yavo votanga kuridza kaseti kavairidza muredhiyo yavo yemota saka vairidza karwiyo kavairidza karwiyo kakaimbwa nevamwe waimbi wemunyika muno vai vanoimba vemabhendi waya karwiyo kavakanga kaifarira kuridza zvekuti kakanga kakutotibatawo nesure pane histori paita akauya aibva avhurisa kuti mhuri yake inzwe kuti baba pfungwa yavava nayo ndeipi karwiyo kavakaita vairidza kanotiwo usingade anenge asingade asingade ane usingade anenge asingade kumbe kusvikira kuchiedza asingade anenge asingadi asingade kuenda kuti pane zvavakanga vari kutaura pamusoro penyaya yemuchato wavo nevamanzi zviri kuratidza pachena kuti baba avaka vanga vasisadi saka munziyo dzose dzakaimbwa nevanhu vakasarudza rwiyo rwakaimbwa nomumwe muchinda usingade anenge asingade saka naizvozvo waiuya wachipaka kunze ndoda kuudzai vanhu vamwari nziyo dzine zvazvinoreva pamusoro peupenyu hwemunhu akanyora rwiyo rwacho ndakamboda kutsvaga umwe pano vakabudisa rwake runonzi vanitorera magegura nosaka vanhu vaifara vachinakirwa nekudzana vachiteerera magitari vati
Pandagazo pagazi. Chumali kuchidala yora uyao. Madebula nani? Pandagayota. Pandesa simulta ura. Sala debi tali kukie. Tali na yetu naka? Kwaso. Nekufata? Kwaso. Kana hama chigara pameche kene ugari. Ndona kutza iba nuwa marima kakara pana. Kana paine munu akaoma. Mupenu. We umwe munu. Munu wa unogara nae. Asi munu wakutamba nae. Tiye yeka na haka pika kukiwewe kakauzo ufiwa wana mufaro. Ticha tirane wezo kakati. Ndona wakuta wana au wana mufaro. Zili penda kunese wane munu wepa ligito. Kwete kunese wane munu wa uke. Nae. Asi nye kutamba nae ndi kuta wane. Netewa ni wanu we murodi. Netewa ni wanu we kubasa. Netewa ni wanu waunga pite na o church. Ribu zigere. Batusa netewa ni munu wa ugere. Na ye mukati memba. Because yes, you know that. Tawu ya pana patiyango ita. Nengu wa fupi fupi. Tiribu zogera kuzimba. Nizoga. Sino kona piti ya kutipane wange vanu. Wapa kuzimba. Watauri waiwene munu wako kutinasa akuna aliku yenda. Yeah. Mm. Nasi ehe, izuwari kupezira patinasa, akuna hariku nini? Hariku nini? Iwendo kufuata ashite. Ndikuenda kupezisa msangano wake. Yeah. Ndini kuye inga. Auna chwa sorofa. Uchaona nyeera kunini? Ndika kumini. Enda atitu, ativa atipani. Yeah. Atipo wata, atina programi kuwa tapani. Chicha togera kuzimba. Kana baine muna anokosha. Munu wa unokara. Murume wako, kana mwana wako, kana wabereki wako, bane sekwita, ni mufaro wako. Wako. Amen. Dari ya ikunaka, kwasu. Nemufaza, kwasu. Kana ama, chigara pamechete, neruka. Lega iti talise, murume uite bitari kunyora, uyu, ndi mamu. Anga ali mamu. Aitonge nyika. Kwenye zase kutaba sefu. Why don't I eat? Murume ul. But Nerime Sua. I went up to Dora Areta. Yama. Newam. But I love it at the Mutsmai. Mutsmai Amosia Kumba. I can say to Zagasiana say, Pasi Mukajenda, Kundo Dora Areta, Yaman. I can see Mutti. Zaka, Zaganga, Zaka, Sing Bamba. Akaba paine kuira nere ne mudzimai paibira kanyara padakaenda ne wame kudotola areka ya mwana kuti dzoke kumusha ndivitariko akatora vakatora areka ne wame vakadzoka wachitamba nekusvetuka vachifara kuti areka ya mwana yadzoka kumusha ndokunzika mhere mhere yakanga iri kuitika tikanzi ndokubva mudzimai wacho ndokudongorera ndokuona David ari kutamba achisvetuka kuti areke amwari yadi yadzoka kumusha ikoko kusvetuka kwakanga ari kuita mudzimai akagumbuka akati handidi kumunyadzisa pakati pevanhu ndichamuona kana adi unoziva kune vamwe vanhu vanoita vamwe vanhu anovhaita kunge mumwe wake ari kutiza zvipakera zvinonaya vanhu vakaungana mukati mewanu pakombi pasezistation muri kudira umwe ari kuti ngatitekei $20 umwe ati toda kuzatetei ipapapo zvipakera zvodii aiwaka mune kumba paigona kumba muchiri kudzokera paigona kuita kunge muchato wapera hakuna wapera muchato munozo kurukura kana maakumba kana mapesa reipa kumbosiya haikuna kuvhwa kanda zvipakera ndozvakaitwa mudzimai uyu akanga akangwara haana kuda kunyadzisa murume wake akati aa toda kusangana tichasangana nekumba pepa mutambo ndokuvhwapera wapera mutambo uya mutambo wapera areke yaiswa panzvimbo umwe neumwe akadzokera kumba kwavo ndatira ikunaka nekufadza kana ama chigara pamwe chete nerugare achingosvika pamba akasangana nemudzimai chicha manga muri kuita paya muchisvetuka kunge benzi remunhu
unoona muna hariku nzaro kwa ndimambo. Anga sini muno kutamba, andi David kana zili zibagera aichaya. Anga ndi uya uya ukuti, ndi pi izi jaintilo, ndoda kuro wanana. Ndiye munu wakuna izira, sisi faya kwa Israeli. Umemufuristi ya aneta. Aneta limegamba, aneta, aneta hondoe ye Israeli. Ia akashika chirichi mkoma na tukazi ndipe nuko na kumucha ya ye. Pati iye shima manji, haasi sili konya. Manise mwana yuna yeri ya ya, apana konya kipana. Nuna kuta, asinani basa ni ngoro mera ya hui na hai. Ngoro mera Aisha ni mumba. Zese kutu unoro wa wani, hauno wivanu iwe. Hakuna kata wa unoro wa, hakuna. Mumba, nuna kuta ule, mumbaka, hausi kini. Hausi kii, kala tingo wa suka mumbaka, hausi kii. Hausi mambo, iwewe, kala tingo wa suka mumbaka. Mumbaka hausi manager. Hausi head mistress, kano wa mumba. Uli head mistress kuchikoro, kano wa soka kumba, uli family member. Ume ni umba, anu mira mira kase mumba. Hakuna unushangila umu. Kana sini mukati memba, umwene umwe imemba ye muri. Hakuna ano shandira umwe, umwene umwe ano pana kutemustreta. Kuti pana apaka ndiripo. Iliku nzibe. Kati unata, nekufaza, kana ama, chigara pamechete, nerota. Nekunga kuti debita, paka ngari kupopotewa ne mukati. I thought ya koma naka. Danga ali mufristia. Nasa isuwa. Hazi mufristia. Hazi mufristia. Imemba ye muri. Zendi uze muri. Ndo wano kona kukutsi ura. Ili kunzige. Una kona kunye perwa nevanu kunzeo. Kuti iwe. Hakuna muna akanaka kufura iwe. Wano kusabu tuli uri muna akanaka. Wano wano gara. Ndo wano kusiwa. Aiko na kuti panapo unga egita zose zwa unga egita panapa ka kumba ndoko panapo noko na kunyepera kumba huko ne kunyepera alright that is that ne anduta wa pana uri kupinda uchida kupinda uchipinda mu church unenge wakadai tino kuti bai biro tino fanya kufanya zinyoro nyoro usika ite unga ite kanga ni church kumba. Uchipinda, uchipinda mba. Nga ite gandani. Kuli kusita na kutingua fu. Kumbi fu. Kumbani okuninyaya. Nuna kuta iba nuangani. Mukristu. Mukristu kumba kwake. Nuna kutaureza nana baba nana mai. Iba makristu kumba. Mumba minyu. Nukuti ndimo mamunotora nguwa ya gani. Yaka eba. Murimu. Kana muna achinga atendi uka. Wanu wanupana kui njoya. Nyaya ibu tende uka kwako. Wanu mumba. Ndu wanupana kupupula kutu uyu munu wali. Watende uka. Munu rangalila. Jeza ibu sangana nari kioni. Asangana nari kioni. Uri kioni ndu kufuwa kuna. Jeza ndu baki. Pai pai tabi enda. Uri kioni anga kuna kutera jesu. Tukanza. Imi kwa wanga sofunge kutu waka jione mape. Tukira kumba. Ndu wanupana kwa. Chukwa ni waponesa, wakashira difference, niweu. Ili kutike, wanupana kusuonaka, vanwe kupi, kumba, kutu watende uka. Amen. Pana puno kuna kuengita. Apana chota kashata, pana wanupa to tangiraka, nupa kino tangira, tombo rati zai kutindoswa, taakuita, ipo pana hapa. Bati kwa uchaso, engitira manji. Chaizo chaizo wanu wachona kutuze shua yu atende uka kuchi kumba kumba ilu nzime amen ahengeti tarise ya kiutawra ipo panaka ni David kiutawra minya ya David alikumukiwa ni mzimai wake nuna utitarise anakumukiwa chete ne mukati anurumukiwa anumukiwa mukirwa se ni manakoma na wake wa is absorb saka uma kumukirwa ni munhu wenyu absorb
Solomon akati mudaraka ndakupedzisa mani. Ini ndomugai moto akomana. Ndiranga ari muFristia. Mukomana ungareke kumpedzisa izvozvo. Hakuna kwaienda. Patinanga wake. Anene ndirana. Vanhu vari mukati memba, wangu takagara pano kuti nikumukirwa. Nemadzimai tiri kumukirwa nevarume. Tinogara ikupana tiri kumukirwa nevana. Tiri kumukirwa nevabereki. Vamwe takati tiri panapa kune vabereki vari kuchema. Kuchema chaiko takagara ikupana. Vari kuchema havazivi kuti uri kupi. Ama kunge hauna kuberekwa. Kunge wakangodona so. Chibereki safa kwa iyi iri kutambura so. Uri mukaguta iko kana. Kuchinjo ya life. Rwizi unotofura ni mumba mako. Uchifeze tiro. Baga akaita kutuube seso wakaita wakamukangana. Enda hako ni kulikava muni yeye. Hako ni kulikava nezo akarasha paumwe. Aka nende za tumombe kutiwewe uwe muna alinani. Ndoku paipapo ukatanga kuenda pachikona ndoku nyangani. Ime chembele, ili kufema guruwa. Imba ya cha aina kugaziwa. Ichifema guruwa kungevaki umukirina. Tufeli hei kutabana hei. Zaka nuna kuta ila nwama. Kana paine chinu chakaoma. Kumukirwa nevanu ve mumba. Mukirwa nevanu ve vanu. Kwete vanu ve mumba. Ile ino kosha. Napinga taure, kama zake zaka wanda zaka mkiwa nato. Patreka hiniko, nikungofura na okungwa. Kuti, tiene kutotaka, unokona kutaka wanu waka wanda, wakangwa na David. Enota alisa kuti, ukama wawo wakanda waka itase. Unokona kuona kuti, zaka wama kumukiwa, ne? Ne hama. Osha, talina ikunaka? Paso. Ne mufaza? Paso. Kana hama chikana kama ichete na yuka. Rigei mitalise, imu ya tino talisa, ne yepa nanu chapter 1, verse 5 to 7, tu itase, do nyaya tanu talisa. Mnusiwa, nyaya itika, zaka nyorwa kare, zaka nyore kwa Isusu, zaka vichiripo kutitizi. Do ini, pale mwe zadiso, umwe mchato, umwe murume anonzi Zakaria, ne mkatu wake anonzi ye Elizabeth. Ndo batoda kutitali se inyae, tu ita se, waka ita se ala. Lega itali se kuna Luke chapter 1, verse 5 to 7. Ino tiyo panapa, na masuwa aerobe, mamwe tutia, umwe mpristi tawai wako, we Zakaria, we kuberera apia. Mukati wake wa iwa, we wanasikana wa Aroni. Starake, Rais Elizabeth. Vakanga waka urama, vose, vayivali. Pamberi pangani. Bachipamba ni mira hiyo. Nesu waka urama zose zvashi. Wazile chalanga konewa. Vakanga wasinungana. Nukute Elizabeth, wakanga asingabereki. Uye wakanga wachembera mose wali wali. Mamuno, maizele pana. Amen. Aha. Lakati kuta nisapana hapa. Zora kauti sinoko nega kuti wano. Wanoko na uchembeta. Mazuza hile. Yes. Lati sinoko nega kuti wano. Vano orana. Vapa mechete. Wanoko na uchembeta. Kusikira wachipara tanisa. Wachipara tanisa ni? Nerofu. Kalina ikunaka? Nekufata kana hama chigara pamechete neoka mnoko na mchembeta tawana mwenzaliso ulipana nizira ii ya tikufamba kana ukiwendo uru wa tikufamba andi suta utama usaita kungendio watanga mwenye mchana mazuzae usaike kunge zile zekuti ndisu tine chingayo chete mkuningi, mkomuniti ino. Zaka siya nani mchana. Iriku njine.
kunewa kafamba, kunewa kafamba ni nzira hii. Kunewa kafamba wendo uru. Tato ngotaka enu, kungosaru zawani. Zakaria ni mkati wake. Tichina kutitiwa ni kutu wakafamba. Wakafamba sayi, kutu wakudiye ni mchato hao. Ia enu ushi, mnyoro, anunyora chitanga kudai. Namazua ae yote. Maizu ae. Nyai kutawa pana apaisi ae yote. Kuli kutawa nyaya ya Zakaria. Mchatoa Zakaria na Elizabeth. Pakano taka kunyora chiti. Namazua ae. Ae yote. Izo sosa ka. Ngei mazua ae yote. Muna zati kango henda chete pa mchato. Uwa Zakaria na Elizabeth. Tichisia mazua ae yote. Tinengeta firinga nyaya. Zwango pana na kuti umuno alikuita mchato wake. Sikanzo wakonana pa mchato wa nyingi. Panga paine wani. Anga asili munu wakadaro. Na Booni. Anga alipo. Yako firinga nyaya. Geni Booni. Geni Booni. Ani inezo kuita ni mchato wa munu. Geni. Saka zora za kutimu masuwa Herode. Zanga sina kujailika. Uwa ni mchato. Yanga isini nye kutamba na yo. Yanga ya kaoma. Mumazua. Regeti talisi. Mumazua Herode. Wanuwa ila bani. Dae wali kwa isa gana na siri. Dae ayimuka. Ayikuta ulia. Tichita ula kuna yikufuranya yo mazua Herode. Ayikuta ula kuta. Wanga haka yo. Mchato wangu waka parala. Mumazua ya Herode. Michato ya ipala. Batigoda kuta ulirai. Paine kuna mbana mumazua ya Herode. Mchato wa Zakaria wakala kwa uchiende la pia. Zekila mbana. Ukanduwa kunzi kune kotika. Vunza mutindeye. Endi wametili tili mzimba. Zine mapisi onda. Autari, amutari sali ni mulu mene mkazi. Amutari sali. Ukatari sali. Wakano wapa wakatari sa, anu ufona kutuwe mzo mbazi. Wakatari sa, wakari pita, wakano pita fakata. Doma miro, akaita michato enu, mazua ahirote. Bandoda kukuza, iba nuangari, wanuachita, so wakanga bari kuita, mchato wa Zakaria, wakaramba uchindi rirambiri. Mumazua ahirote, doma kanga paina ana Maria Magdalena. Kwa kanga kuine, suifede, Zainyansa kusewa, zakanyansa kurongeka. Kwa hivyo, Roma usina, wakutuka sangala, kutuli chifewele, anonyara, aywa, aywa, na kufura, kupaneza. Iwa waita, shiripachena. Waitonzi, wanoto mwe, waito wani mwewe China, mweo kusewa. Nduwa nanda wani kuna rama, munguwa yacho, wana, ya, wana Zakaria wani nimu chato. Bana Zakaria, and waitikana, ukasangana, banana Maria Magdalene, kusangana nao, akanyemnyerera mrume wako kumbo mwenye mnyerera chetu, oto sauti nasika, ulikuzokera kumba, usina chini, usina mrume, alikuenda na Maria Magdalene. Yemenge isirinyaye kutamba nayo, batidona kukuza ima nuamari, Zakaria na Elizabeth, mchato wao, wakaramba uchini hini, uchienda mbini. Iye nasuno, mama, muri kumbosone ere, kaitilo karikuita nyika. Auchanzi upombi. Unonzo ane afea. Ushia kutichi afea hii. Yani, ayumuni simache na afea yata. Ime inonzi, ane simo house. Ungato sika utota, ah, ula muna ikukudirira. Atuwa nikape futika imbao, ikukudirira. Aga achaso uwe zera. Ano kona kusongo extender. Imbaya kika ikawusina. Ifana nye one imu. Kasimo hausika, upombe. Ndo zaparaza michato yedu. Ula nuangari, zaparaza michato. Izo zezo, zimasimo house, wana Maria Magdalene. Ere kunzika ere. Amen.
Ija inokosha, ilanuangali, but nuna kuzan, zaka da haru, waka, agana kumopara za mchato wawo, bagaramba wachengi ramirini mchato. Chinese, chato darisa, waka la sinambiri eko. Dabu zuko waka kawa ina. Waka la sinachini. Nyayi mbire koka, aizi ipani gito. Nyayi mbaminyu. Ndoya mbana kutazana na ayo, zakati simbeji. Kune michato mijinji ya parara. Nekushaikuwa kwe? Kwe mbireko. Ngeni, ngeni. Endi wamuwameta, wamuitwa zeku, zeku sundwa. Nehama. Usapusi, usapusi. Wako nakuata. Usawata. Zita lino shaika pana. Mzaibano wama, akiberekeri mazita. Mwana chikomborero chinova kuna Jehova. Amen. Endi kana achinga ati pa mwana, mwari anoda kuti mwana uyuka, timudzidzise akure achiziva mwari. Kwende siyesi, berekanai muwande muzadze nyika. Wovunza so, une vana vangani ndine 10. Vari kupi? Umwari kwa baba mukuru, umwari kwa sekuru, umwariko, uri kudisturba. Imwe muri. Because iyo vakaronga kuti isu tinoda tu. Atidi vanofura tu. Ngeni ukavabvunza muri kudirei tu. Toda vatinoda vatinokwanisa. Iwovo vafunga kuti zvavaitatuka vavhurira iwewe kuti uzadze nyika uchizvara uchiisa ukanganisa rugare rwevamwe. Nzwai vanova mwari kana paine munhu akaoma kuchengetera wana mupenyu. Peta kuchengeta wenherera. Eri mwana anokukomborera. Ukachengeta nherera. Wozi Bible roti nherera ngadzirini. Aiko nayo woi mwana wa baba na mai wari wapenyu. Uchidaidzira mwari wakataura. Wakati iye. Bereka nei mwane. Mwadzati. Unozadze nyika uchiendesa uko neko. Utambudza vamwe wanhu. Gara newana vanhu. Kana uchibereka 20. Gara ine 20. Uchichenge ta kwenye tati. Iku zige, ni wako. Vanu au, wakata asite, mchato wenda au fine kushaya mbeko. Kusikira nenga lika pinda uza, ta mto pando munu watinga ngope mwana kuhu. Mwana ziwa, Elizabeth, wakatora mima, pangua, ya isi katani siwe kutaluka itedini. Ndofunga kaya ngari mazuhani. Haifana hunge zanga za hudai. Azichakwa nise kumira straight. Pati waka suona rimezua. Elizabeth. Abu tuna. Kufapani ngawa. Ini mba. Wadu wakana itila kutiwe ya imuone. Zitiko. Ndona kutawela. Mwari wedu ni mwari wema mira kuzi. Tika mira na mwari. Mwari anupindila mma problem za atrengete. Chicha gaita kuti wabudirire. Chicha gaita kuti wabudirire. Wabudirire pana. Paipi notio. Vaibambiri. Vakanga. Vakarura. Walibangani? Vaibambiri. Moske mchana henu mombo. Mombo praktiza mchana. Sikazipana hapa, wali wangani? Wali wangani. Wali wangani. Wali wangani. Wangani wakarula mpambiri pamungari. Wali wangani? Wali wangani. Sino kosha hizo suesu. Kubatana. Talina ikunaka? Wali. Nekufatza? Wali. Kana ama chikara pameche teneruka. Wali wangani wangani wakarula. Nakatari sandika ona kuti mchato. Wakaita se. Kueda kwa tinoita fraction. Mwosu unotora, mzimai wanga nopa kumaungweu, mumaungwe, inindiri mutonga. Maungwe ne mutonga kutuwale pamechete. Amen. Dayanga ili nguwa yatafunda isu kuzikoro zenu, wadara wenu wa iti zidisa maticha ekari. Vai, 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 vai,
aziti kuti mumaungwe nemutonga vadini vagarisana. Yeah. Chiro chekutanga unotsvaka inonzi iyo common denominator. Kana uchida kusanganisa fraction mbiri dziite namba imwe unotsvaka inonzi common denominator. Pano sangana watonga neumaungwe ngepapi. Takagara ipo panapa, hakuna akarora hanzvadzi yake. Zvechokwadi, hapana akarora hanzvadzi yake panapa. Wakarora mwana wekuimwe imba ane tsika dzake. Vamwe mazezuru panapa mune mandeveremi. Ndokututana naye kusirovera kuchoroto. Kuuya naye iwewe, kwenda naye kwa mutoko, mukuja. Ndokusvika ikoko, ndokubetserana nehama dzako kushusha mwana wevanhu. Haana munhu waanoziwa, hakuna kwaanopotera. Iwewe ndiwe hama yacho. Ende unototi kana vakauya hama dzako dzichitaura tikunzwisise mukadzi wako kuti aridai, ndipedzerana naye. Pedzerane nawo, iwe ndounopedzerana nehama dzako. Isu tinobatana toita chinhu chimwe chete. Ndopada kurwira mumwe wangu. Amen. Kwendoenda naye kuvatonga, chero mutonga anenge afunga munhu wokupopotera anouya pamudzimai wangu, hazvifaniri kuitika. Wari waviri wanga vakadini? Vanga vakarurama pamberi pamwari, wakagara pasi wakati zvino. Iwo uri mumaungwe shama, ini ndiri mutonga. Ndepapi patingabatana, ndedzipi tsika dzatingatore isusu? Handingauye nechitonga kune mumwe wangu, iye angauye nechimaungwe, azviite. Ngatikumuke kutsika dzose, tese tobatana pamitemo yaMwari. Wari vaviri wanga vakarurama pamberi paMwari. Amen. Tiri kunzvike. Amen. Ndozvo zvakaita kuti wafambe awa nokukumuka. Oyo kumuka. Munoona tanga tiri kuverengerwa na pastor ninya yekuti murume uchasiya. Murume achadini? Uchasiya wabereki vake. Ona matira chii? Aha. Ndanga tiri kutarisa. Ngeni Jesu akataura kuti wa ngeni Jesu akataura kuti murume achasiya. Chikonzero ndechekuti uyu ari kutosiya kudhara uyu. Akingataure munhu ari kuuya. Kutokumbura nemunhu ari Amen. Vari vaviri vanga vakarorama pamberi paMwari.
Manerano, let's go to Caribas, this is not a matter of any more. It goes again. In one more. In audio, three, two. Does he miss Raisu? Could he marry a common denominator? We shall win. Tino da Mufaro, Mukati may my head. It was there as a canaka. Good. A panache match or chatting gada, Mumuchato win, Tino da Mufaro, who I pay. Two. Why not Mufaro Tino? Mara kukombole, mara kukombole, mara kukombole. Maita sakanaka, amondo kukona gawa. All right, saiba uko pass. Tabla itzira kumulishe. Walikwele, walote ha, kwe mkwaya kareba. Isu sebuli, kana utibiwe baba, kana utibiwa amai. Wanga usisa sangani ni wamu, panyayati kuna mata. Batinasi panapa, ulipo. Nasuno urutiwe, aha, murienu, toda kutahu, kuipa na mngari, kumbo mchiriza, mngari gabi mkati, memba medu, titangi seo kusangana newame, panyate kuna matu. Mazere za nikutawa. Toda ose, muri, Joshua panemu mbua, anotie, inine muri yangu, maize, paita uraiba, anaku bango abana kumosimo kuti vese isuwa Joshua ah abamira arichi ari one achimirira muri yose akati inini neve imba yangu asina nebasa vamwe wangaramba but inini neve imba yangu takusarudza shumira Jehova wali pwere asina nebasa kuti wanga wane makorema kuremangani usisa namate usisa sangani ni wame panyazi kunamata unotipa mchana matila wese wasimuza maoko awo ndoda u nini mundira angalie iliku zige aha ndoda u mundira angalie uyeshe azunabata kutimingua wanga usini nengo mkati mesanga meyoni pati newe uripo unotipa mchana matila vaye wanga wazogira mashure nini mundira angalie iliku zige ndoda kupa upenyo wanu ndoda u tanga kufamba na Jehova. Jehova anofana kutonga mukati meimba yangu. Kana paine any problem ingaitike, iye ngabe ndiye anosolva matambudziko enu. Yanzike here fakana. Amen. Waripere iwao. Dangu na mata iye zvino. Mwara kukomborere. Mwara kukomborere. Waripere wamwe wanosangana nemhuri iyo yasimudza maoko. Waripere wari kumirira ze mhuri. Kuta Jesus tikuzvimisira mwari atitungamirire pamunonamatira wese pakunyanamatira vaiva vanga vadzokera mumashure toda kuti mundirangarire asibuda kubva pano ndisina kukomborewa musangano haufane kupera usina kukomborewa ari pere umwe mwari akukomborere vanhu vamwari vari kusimudza maoko avo zvaivanova mwari. Andi kuti watadzi maningi bati vakangwara. Ndo kungwara kaikoko kugona kunzenga. Vamwe vanotoda kunzengwa nezvivi. Bati vamwe vanonzenga. Iri kunzvike ndokunonzi kunzenga. Zvisakafanira. Mwari akukomborere. Akomborere mhuri yenyu. Komborera baba. Komborera amai. Kukomborera vana venyu. Kukomborera kunyange nekumabasa kwamunoshanda. Kana muri vemabhizinesi. Mabhizinesi enyu ngani? Ngakomborerwe. Iri kunzvike, komborerwa neutano wakanaka. Komborerwa. Zvese zvamunobata nemaoko enyu, ngazvidii? Ngazvikomborerwe. Nokuti masarudza mwari wezvikomborerwa. Vari pere umwe futi. Takunamata. Ngatikotamise misoro yenyu. Tinamata. Pastor, takumbira kuti vaya vasimudza maoko, vanoita special prayer. Amen. Kuti tange kufamba kutsva. Chakumbira kuti muye kuno ndatofuka mepano pamberi pa pastor pana. Amen. Famba imi chiuya. Ndafamba kure komosha.
Muchiroba utinasi manila Usati kwa enza Wezu ukashira deliveries. Yes. Kuti wakumbure minister. Yes. Walipano waranda wini Awana kusaluza preacher Awana kusaluza ingirosi. Yes. Kana kutari sawani kuti wanotikudi. Yes, Lord. Nokuti wanzwa kuti imi muchinda werukare. Yes, Lord. Mukashanyira musha yavo muno banogona kugashira werukare. Yes, Lord. Na izozo wakomborere. Komborerai upenyu wavo. Komborerai mhuri dzavo. Komborerai kumabasa. Wane mabusiness wachikomborerwa. Amen. Mukomborere minamato yavo. Amen. Mukomborere ma goals avo. Sure. Mukomborere nema challenges avanosesana nao. Yes. Kuti wakwanise kukunda nekukunda kusvikira wachipinda mumambo. Amen. Iwainawo vakomborere ine utano wakanaka. Yes. Mukomborere mvura dzavanomwa. Mukomborere nezvekudya zvavo. Mwari wedu rambai muchingotungamirira vave panzvimbo yakachengeteka. Yes, Lord. Atusiku namata isu kuti muvavhise panyika. Asi wakaipa ngareke kuabata. Amen. Pawanenge wari kuendera mberi wakabatana newamwe panyaya dzekunamata. Mwari wedu mukomborerezve newamwe wasina kupa upenyu hwavo. Musavazorodza kusvikira wapa upenyu hwavo kwa Mwari. Yes, Lord. Nokuti hakuna kwaungaenda kuri nani. Kunze kwekuuya kwa murimi Jesu. Totenda kuti muchakomborera nevanga vari kutungamirira musangano uyu. Mutungamire nemafacilitators vanga vari kupa zvidzidzo pano. Mukomborere nevari dzimwe nzvimbo ino chikoro chino. Ngachikomborerwe muzita renyu. Vanobvumira kuti shoko renyu ritaurwe mukati menzvimbo yavo. Naizvozvo Mwari wedu pamunokomborera zvikoro zvizhinji chironga chive pamusoro. Pamusoro mukupasa kwevana, pamusoro patsika dzakanaka zveva staff yese inoshanda pano, pamusoro pezvikuru zvatingakumbire mazitawo vese nganyorwe mubhuku renyu roupenyu. Amen. Jesu Kristu tinonamata. Amen. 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 Amen.